nyika yese panguva ino yakakoterera nhau ichida kunzwa kuti nhau ye2030 tasvika papi. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi the situation is now delicate, especially to the people who are opposing the vision 2030. Kuri kuonekwa kunzi Zvigananda, they don't fear anyone, they don't fear any legislation, they know that everything can be changed. But panguva ino a stern warning, panguva ino inoramba ichipiwa kune those who are pushing and supporting Vision 2030 or supporting Zviganandas, just because those people, they can turn up against you after they achieve what they want. Zarapena mashoko warning yachipiwa one of the individuals who supported the same guys, but now his life is now in danger. It was subscribe or like out on the bell icon. Anapa tumida pahendo ichikura Zvigananda mudanyira chiti. I urge VP Chiwenga to exercise extreme caution. The Zvigananda may use poisoned handshakes as an assassination tactic to stay safe from these evil thugs. The VP Chiwenga must wear gloves when greeting anyone. We cannot afford to lose him to such treachery. Stay vigilant. Ndo warning iri kuona VP Constantino Chiwenga kuti ngavarambe vari vigilant. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi all these Zviganandas, they are now against him. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi is the only one obstacle yasara iri in front of them. Kuonekwa kunzi ndiye angone possibility yekustopa whatsoever plans they have. Panguva ino kuchionekwa nemari assignments, kuchionekwa ne some other people, kuchionekwa some new blood ichiya panguva ino chielevatiwa kuma stakes of power. Kuonekwa kunzi all the generals and the people vaonekwa kunzi vaimira pachokwadi, they've been removed. Doma developments aripo panguva ino nemaonesa aripo kuna general. Ndakome section yedu za fundo enyi muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, watch it on the bell icon.